Baba mnini, zimba mwezi unoma agenda kutendera ni studio kurumize kwa nemi. Hei wana seka na misu ufamba. Hei, mwuru ufambi zambu. Ha? Ndanda kwa ma prize angu. Hamisa limata. Ma prize angu, ma kategori angu, inini, ma, ma catchment area angu. Dari nitonino ye, kutora yaka dae, kono bude ye. Ndebuza nyo zaka fawa ye ngu. Dari nitonino yanditi, ndino bata udae. Ndo vandati onini, choro umaputo, ndino buda umaputo. Uka chaka imba umaputo ndo yuani. Doti futi morning site anditi ndobva ndati iyo iyo Murambi Gardens Murambi Gardens kushiko Murambi Gardens ndobva pa Murambi Gardens ndobva ndadaiwo yepo kushiko ku devil shit kwesere kwese kwe. Saka ini zvandinoita kana dzimba dzangu zvandinoita pamba pana landlord vakafa i150 dollars unogara zvakanaka pamba pana landlord uri kunze kwenyika i150 unogara zvakanaka 150 rand here Imari agent. Who agent? Eh, makaita wani? Siripo here. Pane pamuruzi apa nemba era. Ah. Alright. Marie onini. Pamba pasina landlord. Ndataura ka. Pamba pana landlord unoshusha ma 60 dollars. Pamba pana landlord asina murume I 70 kuitoti pamwe unogona kuwana comfort ipapo. Ya, mas. Saka itai joni mari tacho. Ai ndoda kupa pana landlord wakafa. Ndoi mati mari. Murukona imba iyo. Eh, landlord wacho urukurwara. Ora, iya senge yakana. Ende mukano kuti afe uri hai. Kuti munongo nosungo ndogono kupinzira ipapo. Ora, saka dishi dishi. 100. 20. 20. 60. 150. Saka izvo zvizvi. Ha uyu unofama manje manje. Eh unofama manje. Asapa nepi kuti ndotopinda izvo zvizvi. Pane pane pari popadza. Oh. Saka toenda iko. Ipo papa. Goti goti goti. Ah, shikai shikai. Eh, Berinda. Pakadini, musa kiaba.